Bamkuru, Vachiti Wakajaidzwa Nemurume, Saka pandai gazanye muongo minongo awakatanga unutukirire. Mnata amenya unutukirire munoya pasi mugara pasi samainini. Andi mutaura nyaya yenyu. Sasa Bamkuru musata nyengo munhu muri dodiro munhu. Amfunge mimi. Ndakati nini ere? Koyo watadza kuuya ere isanangura nyaya yako. Ora kana chindoona inini ndiri ani wako. Chakameka wadana Ndakarohwa. Pawani babu. Mbwe. Makatugira. Bakatangana. Pindura mvumwa ndikubuda para makatugisha. Motanga mapindura. Mbona ndakatanga. Ya chimakatugira. Ndakatukana bosi. Makatuka. Makatuka. Right. Nyanga ichibvunzwa yatikarandanzwa zvakanaka. Nyaya muramuwenye here. Muramuwenye. Bamkuru muramuwenye. Ari aigadzirisa nyaya yemumwe wake. Imimi makarwadziwa nei kuti muzotuka uyu nyaya yaigadziriswa isiri yei. Ayo, yo vakagadzirisa nyaya muri gari. Nomanya tokumanyisa mukatenderera gira muzo yamaneta tati nyaya yagadziriswa naBamkuru haisi yani ndeyekuyo aigadziriswa ofuichi kana dai Bamkuru vaitsautira ndo vaifanira kutukwa reuyo anoita sekugadziriswa asi mimi makahakira makatuka Bamkuru ndavadei Muswaichongo saka mapinda pasi kusashedwa kuratidza kuti mamusingadiwe panyaya iyoyo mapinda pasi panyaya yevanhu vakugadzidza nyaya dzavo imamuko hamuna kushedzwa kuratidza kuti hamumu munyaya mazopinda pasi pandakazodaira ndepekuti vakataura zita rako vachitanga kutukwana kuti une munhu wako wakaposa sitereki madhina yangu vachiti iwewe nemurume wako saka pakasanganiswa nyaya here pokuti zvidhina nonyaya yaigadziriswa kudzanya mbiri dzavagadzirisa njani nyaya dzavagadzirisa maisoro mapresi handii baba mkulongo okukuro vai matinazomaka mataudza ende musinambotaudzana baba mkuru ava ongusukukuro vai vakatanga kuchitukwana vakamira paBamkuru ini pandadzosera vakapusa sitereki murimi nemurume wako maitukirwei handisi kuziva vakangobvako kune wayaunganisike nyaya yetikatora papolisi tikaenda kogadzisa nyaya iyi uyu mukomana baba wacho ari muno baba ari kuti zoti kude mushi uye mugara tikadetseka tichitenderera tinoda kubvisa domestic violence ndo yanyanya muno ndokakasayapambera baba ya pasera pepejiro iroro pejiro uyu mukomana akanga nezvidhina zvake aichazopinda iyoyo uyu akanga nezvidhina zvake ndoakonzesa noizese uyu akanga nezvidhina zvake zvidhina zvezve zvakumbirwa navo vakaenda sandokunga uyu akazenda kuda kuzvidhina vakaita noisi vakarovana isu nyaya iri panapa ndeyedomestic violence amai ava vakakurakidza ruoko rwavo kuseruka
Vakarohwa newani. Ndonya akaguma nyaya yake pamberi pepolisi kunyembere. Kasi nini zvondinetsa manje ndokuti uya aigozoroera mainini zvitina chitei yange nyaya yezvitina iramba uyu mukadzi uyu angapinda panyaya ipi kuzvina aipa munin'ina wacho akangapinda baka mainini indile munin'ina wangu adresera wa number 2 ana vakadzi vake 2 saka nyengetika ndoti munin'ina wangu akatifonera ndiri kukwested yangu vati Bamkuru manye kune nyaya kuneti yomwe ndasvika amene ndanditi Bamkuru ini ndiremba ndichari ndakati inyaya yeyi amene zvakanzi Bamkuru munin'ina yangu asipandisa kurapisa maiguru ndakati amene mungarambire here murume ndikuda kwa maiguru ndopa sananganya zikanzi murume wangu Bamkuru amainini vakandisana ngude vachiti mukadzi womunin'ina wangu uyu ndemukadzi munin'ina wangu number 3 uyu ndobva atiti amainini vatika vakandisana kuti ndikuda kuuraiwa nawarume wenyu akati sei matsanangwa nyaya yakadaiso ini ndurwadza inini matadza irogara pasi imimi sevatorwa umwe chete murumuri watorwa vakadzi tazogara pasi mugasira nyaya dzakafananidzo dzidzi ande ndopakasunga nditobuda pasi munin'ina wake papanzi ndopa takautukirira amainini wangu ngati amainini ko matadza kuuya here kuno vaitukira inini ndati matadza kuuya kuno here imini mugara pasi Bamkuru ndauya panyaya musanangura zita rangu inini inyaya yeyi andi vati musatanyoko jodero munhu afunge wewe ko munozondituka inini ko matadza kuuya here imini kugara pasi ndisho change mberi topata ndakarohwa vakakutuka munobvumira amai akuatuka makatuka aiwa makwatanga nazvo dio makwatanga nazvo aure vakutanga ini makadzora muchidii makati asi tiri pana Kunditira mushe kutukana. Amnobvumira mudare vabvuma kudai vakatukirira vabhadharisei mudare toda kudzidza kuti domestic violence inotariswa nenyaya idzodzo maitukireiko maitsvaga muyananisira kana kudza murume wenyu kana kushaya kutsvaga muyananisira atembuka kubayira avanhu Bamkuru handii saka munini wona bhatirira mukati kunova kezwa kake vachitukirira hazvibvumirwa manje so vakaita mwoyo usiriwo nokuti mukomana ndakamuona akavhariwa ndatorealize kuti mukomana uyu paaitukwa paipa kana ndini ndikatotukwa namainini wangu zvokusvika ipapo ndopedza ndatongwawo papaka zvakashata asi ndakati mukomana tumwamupati samoni rokurwa amainini domestic violence but iwo amainini apa voga weti emotionally wandistressa kundituka ndozvakwa kuti munhu aita sei saka ndofanwa kuvarova shamu ndoda kuti vadzidze kuti shamu dzandotanga kuvarova vese vachabhadharana vese vari kubhadharana ipapo ndokuti zvinhu zvaita zvimire mushe vaisirei mbudzi dzava mukusekerera dzinofanwa kuuya todzida mudare kusa 21 vaisirei mbiri chidzidziso nokuti ndo first time yenyuya kudare redi iwo unozonyanya ukanotora waya apo kanti pasina zvinhu aiwa pakashata mwana womumwe munhu kwavo mwana anorwadziwa misire mbudzi dzake nato amai abhadhara sidareke anofanwa kuadzorera mari yavo yavakumisa dare mbudzi idzi hadzidi kuzoona musha menyu senda kumusha kwenyu handiti zvinoenda rini shamai mbudzi nadzidzi zvinhu zvese mune mutungamiri ndosandagarisa baba varara ndio mutungamiri womusha naingoenda moti zvo wotsvaga nzodzi dzavo zvokadzisa nyaya 2 months vavapei 2 months hapana riraita izvi noti musatanyoko rakaoma
zenyu zinoyari nami Bhutsu Yatsvaga. vakushandisa hasha saka tichikubvunzai kuti dzinoyari Ndakaona hama dzangu dzatumira mari. Ndataura nehama dzangu dzatumira mari. vaise mutumasi isu kana makatoti zviri kubva kuMozambique tinozvimirira taenda kupai nokuti tozvida kuti nyaya dzitase iwe ukumbira regero naamanyini asi chokutanga amanyini hamutuki bangu kutenga makumbira regero nokuti ndibaba ugamai kumbira regero munoziva mutuko wavo Kumbira regero. nai baba madzimai enya Changamire rokumbira kutsvaga huku. Rokumbira kutsvaga huku. kumbira kutsvaga huku Kutsvagira huku yako. wabona manzwera amai azvichikora mazizo pamusoro pembudzi ati kubata huku kuti ndakakutadzirai mwina wako ari kupi Ari. uya kuneyo kagare pakata nyaya dzese dzekutamba wakateerera ndakunyararo pape vakura ndakusinga nyaya dzakadzitorwa munoti mukuma kuna mudzimai wako wakateerwa ndizvo unokutonga pakati pevanhu vaviri avo mukadzi wenyu namakuru ipapo kuvana navo maitirachoakitika kuvana navo nokuvana taura ti because inini mawisiro akati adzimao ndandisipo ndadubasa akatouya futi kuviolence basa kweri kuti vakatoiwa akaya futi vadondiwa kuti basa papa kuva adzimao ndobva basa kayandiwa futi ayako haisitapinda tatunga kuti mukoma wako ati ndibata apo mabata mkudzina yanana vanhu isituri ndonguri dzomukadzi wazvinzwere matoko zvikuenda vanhu mukoma wako apana zvichinje uyu ndiyo anonzi mukoma wako kama upere unibata mudzimai pakati vane kakundijairira pamupamukoma akudijairira shivaonaapoiye mukoma masikoma angu yacho akudijairira kuda mangani ye mukoma wangu vache akujairira shiva unoti madzikoma vatoka mautupu saka aoneka kujairira adai akandikutaurira dai akasiyana akauya akaenda pakubasa ndozaresi zviitika zvakaitika usipo saka yayatongwa saka kutaura tinoenda zviwirana kuti nemukoma wacho ane yake maita basa wopuwa mukana usapuwe kuti mukama ndo unopesa basa vakakujairira kasi mukoma wako ndosaka wakumbere kusvika wakupisa enda unosaina shama enda mugara zvakanaka miri mukoma wako kana atikumbira regero akumbiri mudzimai wako mumusoro mwagumba kuti mumusha atitukane ona akazogovesa ipapo kurovesa vakaita aisina ubedza chisumungayamamosainawo zvenyu aisina ubedza amusona ati munhu anotonga isotesa azoona akazogovesa kuda kutanga imwe nyaya kana enda henyu kumba tokupai tomasi asi huku iri kungosvika chiwa izvo zvanizvi munopawa kuidya mazvizwa gara yenyuka mama gara yapo toda kukudza mumusha mamurika ndime vamwe vanhu ndime varume vakaramba vakapesana nemi hamuna rugare izvo zvizivei saka tinowanzogara pasi titaura ndakumana isusu hatinogopesana ningawana wakatifurira kuti pesaneka hatinogota sei pesana musha ndiro varuma saka itai kuti kana vapuwa hupa abanguru ndazvino nokuti vachangoramba ri banguru venyu kana kuti fura yako jamesi manzwa zvizawa endai kumba
Suku ploja kami udah ramai laporan suwe betul tuh kan. Apa boleh? Ada sih? Ada suwe harus suwe. Oh, macam bas. Isba mais punya ilmu wajib. Dah, orang tu kalau apa? Sebelum Ini ay sungai.